ende chiri kundirwadza ndechekuti kwandinoenda kwacho havana pavanondiudza kuti fambai makadai nesaidhi iri. At least chero ukaona mabhonzo kuti akafira apa, mwoyo wangu unodzikama and haurari semubereki, unongorara wakagara. Kwakaedza ndakagara ndichiti mangwana ndikunosangana nemwana wangu. Kwandinofamba kwese vanongonditi mupenyu aripo achadzoka. Jaketi ramuri kutaura mimi anga asina, andamwisasa bebe anga asungira muchuno andakuona ine jaketi but ndiye chete. Saka handina utsinye hwandaikuitira kuti ndakakurova kuti ubve pamba kana kuti ndikusakuda. Ndinokuda mwanangu. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuchannel yedu kuti irambe ichikura tive muri imwe chete. Tinoziva isusu kuti kana kwakudoka vana mai vese kunyangwe mhuka chaidzo mombe huku dzinodzokera kwadzinonogara. Handi nyore kuti mai vanorara vasingazive kuti mwana ari kupi. Ndiyo nyaya yatainga kuno kwaseke kubhuku rekwabesa uko kune mudzimai Lilian ari kutsvaga mwanasikana wake anonzi Molin kana kuti Messi. Molin ane mufananidzo uri kubuda iko zvinezvi pachivhitivhiti akashayikwa musi wa23 January kunzvimbo yeGreendale uko kwaishanda mai vake. Mushure mekunge mai vamuranga, mwana pakazodzoka mai masikati akabva abuda. Mai vakangofunga kuti mwana angobuda achadzoka, asi haana kudzoka. Kubva ipapo kusvika iko zvino mai vati havana chavari kukwanisa kuita, kunyangwe basa vakabva vatosiya kuti vakwanise kutsvaga mwanasikana uyu. Ndinonzi Lilian Manjore. Mwana wandiri kushaya anonzi Messi kana kuti Molin Madzividzi. Ane makore 16 ari kutena 17 muna March. Mwana uyu ndakamushaya musi wa23 January. 23 January. Ma 1 masikati. Zvichireva kuti mwedzi watokwana kusvika 23 February. Yeah, mwedzi wakwana nezuro. Mwana uyu ndakamushaya takanga aigara nehanzvadzi yangu kuno kwabesa. Ndokwaigara ndokwaidzidza pachikoro chinonzi Eagle Private Secondary. Akapedza kunyora results anga asati atora. Saka paakauya kwandaive kubasa ndaishanda kuGreendale. Ndokwandaishanda. Akauya pazvakaitika ndonga ine 3 days or 4 days auya. Ndamuti ndiri kuona kunge wakafoira because chikoro changa chisiri mahari sterek. Zvizvi kungoti mwana angofanira kugara enda kuchikoro. As long usingagoni asi enda. Ndizvo zvanga zviri paari. Saka aenda kudaro ndobva ndamuti tsvaga course yekuti uite. Yaunonzwa kuda kuita iwewe. Yaunoona kuti ini ndikaita iyi ndinoikwanisa. Ndobva ati ini ndoda kuita catering and baking. Ndamda it's fine. Ndobva aenda kwaMakoni. Ndobva anotsvaga course yake akaiwana. Sikuya kwaakaita kuGreendale anga yakuzotora mari yekuti aende atange kuenda kucourse. So ndakabva ndamukumbira foni yangu yange isina mari, ndaida kufona. Ndobva ndamuti ndipowo foni yako ndimboita sei ndimbofona. So ndakabata foni yake makabva mapinda message yemukomana. Kwanga kuri kumanheru handina kuda kumubvunza, ndakanga yatorara ndadorarawo. Mangwana makuseni ndobva ndatomuka ndikaenda kubasa. Ndazouya pa-tea time ndobva ndamubvunza nezvemessage. Ende mukomana uyu munhu wandakambenge ndichitomurambidza kumashure. Ndikatombosvika nekuchikoro ndichitaura kuti tsiurai mukomana uyu. Zvaari kuita kumwana handisi kuzvida. Nokuti mwana ndaiti ndikamubvunza anonditi mukomana uyu anondimanikidza anodini. Saka ndikabva ndaenda nekuchikoro ndikati tsiurai mwana uyu. Iye mukomana ndakabenge ndatombomushedza futi. Ndatombomutsura nezvenyaya iyi. Saka ndozvandaimurera kuti nyaya iyi ndakagara ndichingokutsura. Sei usiri kuda kunzwa iwewe. Ndobva ndamubata ndikamukova. Ndobva ndatodzokera kubasa. Pa lunch ndakadzokazve kumba
ndobva ndati chirege ndinogara pasi nemwana ndimuonese zvinoita upenyu. Chakanakira kudanana nemunhu chiri mudiki neshoka zvakaipira. So ndakauya ndandichine fesi yekugumbuka, handidi kunyepa, ndandichine fesi yekugumbuka. Iye akanditarisa kudai, akabvaona kunge ndoda kudzoka futi kumurova. So akabva angojamba pataigara imba, gedhi ranga rine nechekumberi. Akabva angojamba pakasitubhu kanga achigara ndobva atoti tandi achibuda gedhi. Bhutsu anga asina makumbo, mari haana, foni ndakasara ndinayo. Iye akabuda akapfeka top yeblue, black jacket rakanyorwa pamberi, handizoti rakanyorwa kuti but rakanyorwa pamberi, neskirt ine maflowers. Akarukwa mabraids ane tumeroni kuzasi, mutema. Ndobva angobuda akadaro achitiza. Paakabuda ini handinamboita pfungwa dzekuti angabude zvekutiza kuenda zvachose kunge zvazvosvika zvapatasvika nhasi, nekuti mugrindway imo munogara munin'ina wangu. So indakatofunga kuti atobuda aenda kuna mainini wake. Handinamboda kuita time yekuti ndivabvunze kuti asvika here. Ndakati rege atore time yake yekumbofunga kana kufema. Kwakuma 5 pandakachifona kuna mainini ndikati mesi ari ikoko here? Zvikanzi hakuna. Hakuna? Ndikati iwe taura chokwadi. Zvikanzi hakuna. Ndikatombofunga kuti pamwe ari kujoka kana kuti ari kufunga kuti ndarova mwana ada kundifikisawo. Ndobva ndatoenda ikoko kushopu kwaaishanda, ndisvike hakuna zveshuwa. Ndikambofunga kuti kumba ariko, kumba kwacho kwanga kusina. Ndopandakachitanga manje kuchiona kuti kutoenda kwemwana. Ndakatanga kufamba ndichibvunza, handina akandiudza nezvake. Ndobva ndaisa mugroup rekuchechi kwangu inini, ndainamata Zioni ndiri kukokoko. So pane mumwe mukadzi aimbogara panext pedu, ndiye akakwanisa kunditi maiti Nashe, mwana wauri kutsvaga uyu ndakamuona nezuro achipfuura nepandandiri pagedhi pandandiri, but anga asina bhutsu. Ndikati zveshuwa anga asina, anga amangwana pakapindwa meseji musi anga amangwana, but achiona achiti akamuona dhei raatiza racho. Ndikamuti akabuda achienda nekupi? Zvikanzi akabuda achienda kusaidi pane chikoro chinonzi Abesi. Ndobva ndati ndobva ndatangawo kuchifamba neikoko, handina chandakaona kusvika kwadoka. Mangwana acho makuseni ndakamukira kuenda pamashops, ndichiti kuda pamwe unogona kumuona akangogundurukawo. Handina mandakaona, but ndakavobvunza mumwe mukadzi akazonditi mandibvunza vanhu vanorara panapa vakaita sevanogadha pamaservice station kana pamashops. Ndobva ndabvunzawo mumwe pane imwe service station. Ndobva vanditi atasapikira ake kudai murume iyo akanditi mwana uyu ndakamuona nezuro kuma7 achiri anga amangwana acho emusoatiza. Aiti ndakamuona nezuro kuma7 achipinda paJMB yekuna Grinara inobva neMutare Road, achibuda paJMB achipinda mutauni, but anga asina bhutsu zveshuwa. Jaketi ramuri kutaura mimi anga asina, handangosasa bebha anga asungira muchuno, handakuona ine jaketi, but ndiye chete. Musi atiza sanhasi mangwana ndakaenda kupolisi paRootsville ndikanomangara nyaya yangu. Vakanditi vakanyora mastatement avo, vakati varuda piki, ndikamanya ndikanofotokopa piki ndikavapa. Vakati piki ndora vachashandisa kumutsvaga naro. So ndakabva ndadzokera kumba. After 3 days ndikadzokazve ndikavabvunza kuti maapapi, because ndandingofambawo ndichitsvaga. Vakatanga kundiudza kuti tichiri kumbowo ndikitsvagawo, but handina kuona matsvagiro acho avaiti vari kuita. Ndobva ndadzoka kumba. Anga ine imwe shamwari yake yaitamba nayo ikoko. Ndobva ndaenda kushamwari yake ndikanomubvunza. Shamwari yake ikaramba kuti handina kumuona. So ndakafunga kuti pamwe maybe vanenge sevana vanogona kupfurirana kuti usandibuditse kuti ndiri pano. Ndikadzokerazve kupolisi ndikanotaura kuti pane shamwari yake yaitamba nayo, handiti mbunobvunza shamwari yake. Tikauya nemupurisa kushamwari yake ikoko tikabvunza. Akaramba kusvika mai vacho vazoti zveshuwa handingambokuitirai utsinye, mauli ndomuziva aitamba nemwana wangu, handingambokuitirai utsinye kuti ndingati mwana haapo iye aripo, haapo zveshuwa.
ndobva ndangodzokerawo kumba mupurisa, ndobva adzokerawo kubasa kwake. Ndazogara musi wa ndichazoti date ranga richiti kudii, pane mumwe murume akangori kana andifonera zvikanzi maite murume kutsvaga mwana makazomuwana here. Ndikati aiwa handisati. Zvikanzi pane mwana watakaonana nezuro pa St. Mary's Police, takamusiya pa St. Mary's Police, but akazorwara tikamutsvagira ambulance akaendeswa kuChitungwiza Hospital. Ndobva ndati akarwara, aichirwara nei? Zvikanzi aitanga neasima. So murume uyu aive neukama nemukadzi akamuendesa kuHerald. Mukadzi uya kuHerald akabva azondifonerawo akanditi wanzwa here kuti pane mwana awanikwa ndikati ndazvinzwa. Zvikanzi chirara, ndochiziva kuti hausi kukwanisa kurara, but chirara mangwana ukwanise kumukira and haurari semubereki, unongorara wakagara. Kwakaedza ndakagara ndichiti mangwana ndikunosangana nemwana wangu. Ndakamuka ndakamuka ndikaenda paSt. Mary's. Ndasvika paSt. Mary's ndakaratidza mapiki kuti mwana uyu akambosvika pano here nezuro, anga atone zuro sane zuro wacho. Vakati akasvika but akaendeswa kuChitungwiza Hospital. So ini ndakazoenda kuChitungwiza Hospital. Mapurisa akabvuma kuti mwana wamai varadza papikicha ndo wavakanga vaendesa kuChitungwiza Hospital. Ndo mataura akaita vakabvuma, vakati ndiye. Ndazosvika kuChitungwiza ndakaona mwana iye achinzi anga ada kutobuda, zvikanzi haasi, anga asiriye. Asi umwe munesi akati ndiye. Ndobva ndaenda kune mwana uyu ndikaona asiri, ndikadzokera futi kupolisi ndichiti kuda pamwe vaitawo mistake. Ndikati nokuti pamurume uyo yakabva nditi kana mamushaya endai pamakombi anobva paziko achienda kutauni. Kombi yeyelo ndo yakazotakura ndo yanga ine mwana uyu, ndopatakatorera mwana uyu. Ndakabva ndadzokera kutauni ndikanomira kunosvikira makombi anobva kwaziko achienda kutauni. Ndobva ndaona yekutanga yanga isiri, akati aiwa handisirini. Ndobva ndaona mumwe akati aiwa handisirini. Ndobva andipa nhamba dzeimwe kombi futi yeyelo. Nhamba dzaakazondipa anga ari yakatakura mwana uyu. Ndobva ndamuzendera mapiki akanditi inini wanga uri usiku handina kunyatsoona, but takatakura mwana zvesho anga yakarwa maplaids akarwara akazoendeswa kupolisi, but handazoziva kuti kumberi wacho akafamba sei. But ane nhamba dzaakafona, akashandisa foni yaconductor. Patakamuti tipe nhamba dzehama yako titese tifone. Anzi ndobva vafona panhamba dzehama yacho, imwe chakapindura kuti mwana uyu anetsa. Mhino zviro zvaitika kwaari ndizvozvo atotinetsawo. Nedzainzi dzemukomana wakanga winga kwaziko. Zvichireva kuti zvakava zvabuda pachena kuti mwana uyu akanga asiri. Dawo kutorai kumashure, maenda kumapurisa imimi mwana asati awanikwa, ndekupi kumwe kwamakaenda kana kuti zvamakaita kuedza kutsvaka mwana? Ndaingofambawo kumaprofitawo ndichitsvaga kuti ndinzwe kuti mupenyu ari pai. So kwandinofamba kwese vanongonditi mupenyu aripo, achadzoka, shandisai izvi, anodzoka. Ndiri kungoshandisa sekudaro, but mazuva ari kungoita achienda handina chandiri kuwana. Ende chiri kundirwadza ndechekuti kwandinoenda kwacho havana pavanondiudza kuti
fambai makadai nesaidhi iri, at least chero ukaona mabhonzo ekuti akafira apa mwoyo wangu unodzikama. Izvozvo handina zororo nekuti handisi kuziva kuti mupenyu, akafa ari kurarama here, adya here, nguri kunaya ari pai, handina zororo. Ndozvimwe zviri kunyanya kundishungurudza kuti handisi kuwana anza yakazara. Tokunzwa mukuramba muchiti ndiri kufamba. Hamuna here vamwe vari kukubatsirai mimi kuedza kutsvaga Lily yenu zvichida? Baba vake varipi? Hama dzababa, hama dzenyu? Baba vemwana takasiyana. In fact, takangomitisana, handina kukwanisa kugara navo. Kumusha kwavo nekwangu kumwe chete. Tisi tinobva kuMhondoro. Kumwe chete. Baba ava ini ndakazofona ndichivaudza kuti mwana handisi kumuona. Asi kumashure uko taiti kana tichienda kana kunge kumaKrismasi, mwana aitoenda kumba kwavo, unotandarawo nehama dzake, orara ikoko, zouya kumba taakuzvudzoka kunoko. Saka pandakamushaya pandakavafonera, ndakatanga kufonera munezukuru wacho, mwana wanzvadzi yacho, anove ane zita ramai vake ndozita rine mwana uyu. Ndobva handina zvandiri kuziva. Ndobva ndazofonera baba vacho ndichitofunga kuti vari kumusha sinzi vanga vasingashandi. Ndobva vatonditano handichagara kumusha, ndiri kuno, ndiri kuEpweli. Chii chakaitika? Ndobva ndavarondedzera zvikanzi bongosi romwe pakutsura mwana, because mwana achiri mudiki zveshuwa kuti azivakomana. Ndikati maindoita sei? Chikanzi ngatingobatsira naiwo kutsvaga. Ndozvavakandipindura. Ndikatombovati komi muri kumbofambawo here sababa vemwana? Vakanditi pane kwandaenda ndangonzi pane zvandanzi ndishandisewo, but nanhasi hatina results yakazara. Mataura kuti mapurisa vakati uyai nemufananidzo wake. Tinomboona dzimwe nguva pamaWhatsApp group patinoona mifananidzo inenge yakaitwa vanhu vachinyora kuti kutsvagawo hama yedu yakati. Imi makaitawo sekudaro here kutumira vanhu vakasiyana siyana kuti muri kutsvaga mwana uye paine mufananidzo wake? Tabva kumapurisa takaenda kuZPC. Pane imwe group randiri, mune mumwe munhu ane rudo mugroup imomo. Akatora dambudziko rangu kuriita rake. Akatanga kutuya kuinbox kwangu akanditi toita sei mwana asiri kuwanikwa apa handimuzivi. Ndikati ndiri kutoshaya ndapirirwawo handizivi kuti ndodini. Ndobva anditi tumira piki rake. Ndobva ndatumira piki rake. Ndobva anditi rondedzera zvakaitika. Ndobva ndamurondedzera zvakaitika nemamiriro akaita mwana uyu nemabudiro akaita zvese. Ndobva atozvibatanidza. Ndobva aendesa kuZPC. Akatobuda paTV ari makuseni kuma 8-7 paakabuda. Ndikatotora screenshot riri mufoni mangu akaendesa kuHerald. Ndiye futi munhu akazomuendesa futi kuHerald, akamboda futi endinazvo mapika ache ari kuHerald. Ndobva pazoita umwe murume mozi wakaona uine dambudziko rakadai unenge uchingofamba uchingotaura kuti uwane kubatsirika. Ndakasangana nemurume uyu, ndakakwira lift. Saka ndakangoramba ndakanyarara kuti ziya kanoti asi munorwara kani? Ndikati aiwa handirwari, asi ndine zviri kundinetsa. Ndatomutsanangurira nyaya yangu. Ane rimwe lingi rakandipa, ndikataura naye admin akatanga kuchisenda mapiki ake nekastori kaya mumagrupu akawandisa. Grupu iroro ndirakaona ngerire linki natafatswa chidawu, but handina futi pandiri kumbonzwa kana nezvemwana uyu. Tinoziva isusu kuti kana tashaya munhu kunyange zvichirwadza kuzvifunga, asi dzimwe nguva tinozvifunga. Pane here pekuti makamboenda mataura nyaya yekuti makangoenda kuchitungwiza pamakamanzwa kuti pawanikwa mwana mukanosvikoona umwe chete, ko kutoenda kunoti ndiri kutsvagawo mwana uyu wandiri kushaya, ndinokumbirawo kutsvagawo muvarwere wenyu kuti hapo here, kana kune mamwe mahospitals, kana at the worst scenario kunyange zvichirwadza kuti tototsvaga kumamochari. Makambodaro here kana kuti pano akambokupai mazano ekuti mudaro here? Aiwa, handina kumbozvifunga uyezve handina munhu akaripo mazano iwayo. Tinoziva kuti mwoyo wamai handinyore.
kusatongoziva kuti mwana wangu arara pai kana kuti adyei handinyore. Chii imimi chamuri kuda kutaura? Nekuti izvozvi tiri kuisa mufananidzo wemwana pachivhitivhiti. Kuvanhu vekuti zvichida vanokwanisa kuzomuona kana kuti iye akazokwanisa kukunzwai muchitaura zvamuda kutaura kwaari kana kuvanhu kana vazokwanisa kusangana nemwana. Chandingangoda kutaura kuvanhu ndechekuti mhuri yeZimbabwe ngaindibatsirewo. Anenge angoonawo mwana uyu ngakwanise kuenda kana kumapurisa ari pedyo kana kuisa nhamba. Pane pandakaisa papiki remwana uyu pane nhamba dzangu. Munokwanisa kubva matodzitaura nhamba dzenyu? Nhamba dzangu i0783 874 382. Ndingafara kuti ndinenge ndabatsirwa nemhuri yeZimbabwe kuti ndiwane mwana wangu. Ndo chimwe chikumbiro chandinokuda. Kana kuine vamwe vanozivawo vanhu vanobatsira kuti munhu adzoke ngavandibatsirewo kuti mwana wangu adzoke. Nguva yareba ndisingazivi kuti ari pai. Uyezve mwana musikana ane machallenji anosangana nawo. Saka ndandichikumbiro kana kune vanoziva vanobatsira ngavandibatewo ndiwane kubatsirika. Ndichidzokazve kuna iye mwana wangu Moleni kana kuti Messi, kana achindinzwawo kana kuzondiona pandakakurova mwanangu, ndasingakurovere kuti utsinye kana kusakuda, ndeikuranga semwana wandinoda kuti remangwana rako rigove rakajeka kwandiri, ugokwanisawo kundichengeta imi mai vako nekuti ndiye mwana wani, uri mwana wani musikana. Saka ndikarwara ndiye munhu andotarisira kuti achandigezesa, achandipepa kusvika ndafa. Saka handina utsinye hwandaikuitira kuti ndakakurova kuti ubve pamba kana kuti ndikusakuda. Ndinokuda mwanangu. Sunungura mwoyo wako. Kana wanga wakandigumbukira kuti mai vangu vakandoreva kuti havandide, usiriwo, hakusiko kurovera kwandakakuita. Kurova kwandaikuita ndekwekukuda. Kwekukuda. Dai ndasingakude ndaingokusiya waita mombe yemashanga. Ende uri mwana wandakakura ndichichengeta ndega pasina baba. Kubva kuchekudya, kupfeka, zvese mabirthday party, zvese ndini ndaizvida nerudo rwamai. Nekurova kwandakakuita ndakakurova nerudo rwamai. Handina kukurovera zveutsinye. Zokakumba mwanangu. Kana kuti hama dzangu unodziziva, fona panhamba dzehama dzangu. Kana kuenda kumusha kwako, ndingozonzwa kuti uriko uri kumusha kwako, mwoyo wangu unosununguka. Ndamushaya. Ndakaona kuti handingarambe ndiri pabasa. Ndichimuka ndichienda kubasa, unopedzera watukanganisa basa zvekutoti wakutozodzingwa basa wese usina kana chawinacho. Ndobva ndakumbira inini. Ndakanga ndichabva mukutora leave, ndikaona kumbira futi kuti nditore leave, ndikaona kuti it's too late. Regai ndingosvipa time yekuti ndinotsvaga mwana. Ndakauya kuno kwabesa, ndokwanogara futi mukomana wake. Ndakauya kumukomana ndikamubvunza. Aimbotya kundisangane naye. Ndobva ndazouya ndikamubvunza ndikamuti zvakaitika. Mvura kana yati, ndiri kuona kuti yakajenga apa, hatingakwanisi kuihorera. Yatorasika yarasika. Kana uriwo unaye, ndiudze. Hapana ndipapi pandingazokuuraya kana kukudii. Une imwe nzira unenge watondichengetera mwana, ndorongedza kushungudzika. Akanditi kutaura chokwadi handina kumbomuona kana kutaura naye. Ndakapedzera kutaura naye musi wauya kwamuri. Ndo musi wandapedzera kutaura naye. Handina kumuona. Kuri kumashure uko ndakambozotsvaga nhamba dzamai vacho nababa vacho mwana wemukomana uyu, because vanonzi vanogara kuSouth. Ndikataura navo vakatanga kutonditi makadii kutiudza paine nguva. Ndikati ini handamboziva kuti mwana uyu andone vabereki. Ndaingomunzwa achinzi anogara ega. Ndosaka ndaingoenda kumukomana ndichingotsura mukomana. Vakanditi tichabatsirana kuti timutsvake, but semunhu anenge asiri mwana wako ivo plus vatori kuSouth. Dambudziko nderangu. Shamwari dzaMoleni,
hapana here nerudzi munguva tinoziva kuti musikana imi mune mbiziya pamwe mukomana umwe chete shamwari yakahana here umwe wakati pamwe akamboudzwa kunzi mukomana wake umwewo asiri wamunoziva imimi? Takamubvunza akati handina wandinoziva. Pandakaenda nemupurisa ipapo takamubvunza akati handina wandinoziva. Mungatitsanangurire imimi pamakasvika kumapurisa vakakubatsirai sei? Nekuti dzimwe nguva unotonzwa vamwe vachiti handina kufara kana kuti vamwe kuti aiwa ndakabatwa zvakanaka kumapurisa. Imimi muchisvika muri kuti ndikutsvaga mwana musikana ane 16 years akunotena 17. Mapurisa akazvitora sei? Vakakupa here mazuva ekuti tichazotsvaga mumashure emazuva aya kana kuti ipapo ndipo vakabva vati huyai nepicture? Ini ndakaenda papolisi paRodsville. Ndasvika ndakataura nyaya yangu. Manga muine mapurisa anokwana 3. Anga ari 2 varume 1 mukadzi. Pandakasvika nditaura nyaya yangu, mupurisa umwe wechirume akanga aripo mukobvu, handiziva hangu zita rake kuti anonzi ani. Akati nyaya iyi yemwana uyu haidi 24 hours, 16 years mwana mudiki plus mwana musikana. Ngazvibva zvatoitwa ipapo. So takabva tatanga kunyorwa mastatement zvikanzi uyai nepiki rake. Tikabuda ndikaenda pamashops anga aripo padhuze, tikatora piki rake ndikasiya. Kundibata zvakanaka vakandibata zvakanaka. Time yandakaenda kunoripota because havana kunditi 1 week kana kuti 24 hours. Vakanditi ipapo. Pandiri kuzongochema napo ndepekuti havana kuzoenderera mberi kundibatsira kana kuti kuisa maposta semapurisawo vandayosira unye piki remwana kuisa maposta mwana uyu arikutsvagwa missing person. Ndopichiti pandirongobatikana napo. Asi time yandakaenda kunoripota aiwa vakandibata zvakanaka. Ko imimi sedunga munhu makambogadzirira maposters makafamba muchinamira nekuti handifunga kuti iyo yanorambidzwa saamai kuti ndiri kunamira maposters aya? Pane wandakambobvunza akati hazviitwe zvisina polisi mukati. Makakwanisa here kuenda kumapurisa unondokumbirawo mvumo yekuti ndinamire maposters ndichitsvaga mwana? Haipapa handina. Nekuti vazhinji vanoti hanzi mazano marayirano dzimwe paunenge usinganzwisise pai ukavabvunza ivo mapurisa vese vanobatsira. Saka kunyange izvozvi tinoziva kuti it's not too late kuti mutange kuisa maposters iyayo. Nekuti zvichida imimi kuri kuti iye zvinezvi pamurapa kufunga kwenyu muri kuti mwana ari kupi? Tinoziva kuti kana munhu anzi ahapo vanhu tine zvatinofunga kuti pamwe akanotsvaga basa, pamwe andikaona munhu ari kumubatsira, pamwe imimi muchitanga kumushaya maita 3-4 days maifungira kuti mwana ari kupi? Pandakatanga kumushaya mwana uyu ndaitongoti kuda pane pahama paari paapotera. But nekuzoramba tichingofonana nehama taakutsvaga kuona kuti zvishuwa muhama mese hamuna. Ndopandakatanga manje kufunga kuti saka mwana uyu ari pai. Inini dzimwe pfungwa dziri kundibata ndedzekuti sinzi mwana uyu ari kunzi akapedzera kuonekwa achipinda mutauni, ndiri kutombofunga kuti pamwe ari mustreet. But ari mustreet kudaro ndakatombotora time yekuenda kunotsvaga mutauni. Ndotoone vamwe vanhu vandaisira mapiki ake vanotengesa vaya mutauni vachiti aiwa kuti tinovaona mastreet kids aya, tinotovabvunza kuti munomuziva here munhu uyu? Like pako pakabhana paya ndakatosvika ndikasiya mapiki ake mumafoni vamwe vanhu kuna Rusendo uko kuHarare Gardens kuna mwana mai vanotengesa ikoko. Ndakasiya mapiki ake. Ndozvimwe zvandakangokwaniswa kuita. Vataura kuti vakaenda kwese mufananidzo wemwana uyu wakatombobuda kunyange pazvivhitivhiti vakabudisa mumagrupu akawanda. Chishuwo chavo uye mashoko avataura kumwana vati ndairanga nerudo kwete kuti wakanga uri utsinye. Kana pane aona mwanasikana uyu kana kuti kana iwe Lilian ukaona nekunzwa nyaya iyi, mai vati enda chero kuhama chero kupi nekuti avana chavari kukwanisa kuita. Tinoziva isusu kuti muri yeZimbabwe tinobatsirana, ngatibatsiranei kuti kunyangwe mudzimai uyu akwanise kuwana sororo. Kunyangwe kwauri wewe Molini ukakwanisa kunzwa, ndofunga wanzwa mashoko amai vati havana chavari kukwanisa kuita. Pavaikuranga wakanga ruri rudo, enda chero kuhama
dzaunokwanisa kuenda kuti mai vakwanise kuwana zororo. Kunyangwe isusu muri yeZimbabwe tibatsirane pese patafamba. Mufananidzo uri pachivhitivhiti tikaona mwana tikwanise kubetsera amai ava. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.